what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe manya daga batesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe manya daga batesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumako Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kune vari kuteerera zvirongwa zvenhoroondo dzevarwi vehondo yerusununguko pamwe naMujibha zvimwe chetezvo nana Chibwiro. Muri kunzwawo zvakare kuti kuzaka kunyange kuchipisa asi yakapisa panguva yehondo. Nekudaro taita rombo rakanaka uko kwatasangana zvakare naChimbwido Shamiso kuti atitsanangurirewo nhoroondo yezvaakaona nebasawo guru raakaita mukusunungura nyika yeZimbabwe. Mungadai muri kuona chirongwa chino makasunungukawo zvakare muri murwi wehondo yerusununguko, mungave muri vabereki Mujibha kana Chimbwido. Chirongwa ndechenyu, tinofarira chaizvo kuuya kwamuri kuti musiyewo nhoroondo yenyu yebasa ramakaita. Kwamuri munogona kuona senhoroondo diki asi ruzhinji rweZimbabwe rinokuyemurai, asi rinokuyemurai nekuziva chete kana imi muchinge mataura. Tibatei panhamba dziri kubuda pascreen. Iye zvinezvi regai tidzike kuzaka kumasvingo tinonzwawo basa rakaitwa naChimbwido munzvimbo iyoyo. Vanzvadzi makadizve tiripo izi kuri sei kuno handitika aiwa tinotenda toda kudzokera kuzaka pamusha. Makaberekewa pamusha wekwani kuzaka uye mhuri yenyu yakakura zvakadii? Ndakaberekwa kuzaka. Baba vangu vainzi Fabian Bonda. Vanhu vamuti vaziva nenyaya yechechi, vanhu vanga vari mufundisi wechechi Roma Patola. Esi ndisingati vana Chimbwido vacho. Mumhuri manga muri vangati? Mumba mababa vaFabian tiri 8. Muri 8. Ati saka ivo baba vachitsanangura vanokutsanangura kuti chakavapusha kuti vaite mufundisi chii? Nangosvara vari kufundisa ndikaziva kuti vakafana kuzobvunza kuti baba asi mimi chambo chakapita kuti muite mufundisi chii? Havana kubvunza? Handitika. Saka upenyu hwanga hwakamira sei muri vana vomufundisi muchitamba nevamwe? Tamba sehomba yanga yakazoti vhiringa. Ndinoda kuudza kuti even hondo isati yambovhiringa nevamwe vana vemunharaunda, imi muri vana vababa vaimira pamberi pevanhu vachiparidzira vanhu vachiita sei maitamba sei nevamwe. Uye zvakare ndozoti kana munhu ari mufundisi pamba bvevanhu. Baba vangu vaitochengeta nherera, vaisiwa nevabereki pahondo, vaiuya kumba kwababa vangu. Kumba kwababa vangu taibika saizi 6 masikati manheru esadza ndoraibika. Ndikamuwana Chimbwido vaizovhiringana naMujibha vaivhiringa vaiuya kumba kwababa vangu. Pamwe tikavhiringidzwa masoja akanyanya kuti vhiringidza taiswa pamusoro pomutaro wemashanga emumba yaya. Tovharirwa ipapo tosiwa musoro chete wokuti chero masoja akapfuura anga asingatirwa. Chero tikakosora tiripo pamashanga ipapo izwi ranga risingabudi nokuvharwa nemashanga echibage ayaya. Asi munoziva kuti kumamisha vanoita mitambo yekuisa mashanga okusupa munga yaya. Mataigara kufushirwa imomo kana zvapisa masoja apisa. Handitoni muchikura kudaro
muchiurangarire pakatanga kuuya masoja evaSmith kuzvidokwe masoja paSmith yakunyatopisa chaizvozvo vakauya 1971 ndopa vakatanga kupisa hondo hatinotozoenda kuchikoro ini ndakatoperera grade 5 73 ndakaperera grade 5 ndakazoenda kuchikoro nenyaya yehondo. chii chakaitika kana muchiri kurangarira vamasoja vaSmith achisvika pamba pamufundisi? vakatotora baba vangu vakatomvinda navo vakavarova. Baba vangu vaitogara vachingobuda mbiro pamunzeve nokurohwa nemasoja vaSmith. Isusu tikatorwa tikaenderwa nesu vana Chimbudo vese muarea imomo, asi kwanga kuno mwana 1 kwakamba anga asungwa anga atorwa kuendeswa ikoko akasvika akati osaka kana matora vese hama dzangu ini saka ndinda kudzokera kuti ndakudzokera kumba nokuti vese ndivana amai vangu ndokudzokerwa kwatakaita kumba, asi tairohwa kwete zvokutamba nemasoja. Kana asvika taiva nomutengesi 1 dai aititengesa vaititengesa zveshuwa pokuti papodiwani pakavanhu pane vana vataifamba navo ndaifamba naAngela naEsnat na yakasofa hondo isati yapera. Ndiso tainyanya kutumwa senge zvevakaunzwa kuti masoja akaungana apa ainzi munonge tafanira muri kutsvaga huni tichifamba todzibata huni tichitofamba tozi nemasoja muri kuenda tiri kutsvaga huni tatumana nana mama yedu kuti titsvage huni kandi uyai nehuni idzodzo tinotondodzisiya pamasoja ipa totoizodya mabhifu avo chiiti zvayaizodya izvozvi mhanyai kumba kwenyu musina kutsvaga huni idzodzo. Tokotewo takutotendera tichadzoka nenzira yatadzoka nayo takutenda neimwe nzira tichiziva kuti tiri kuenda kubhesi kune vamwe ndosvika totovaudza kuti vanga vakagara soso chipera tototanga kurira isi totonzi take cover. Ukanzwa comrade ati take cover zveshuwa take cover yedu hataiita zvokumhanya waingorara ipapo paumwe hapana bana raikubata wotanga wokurwisana woita zvopedzerana ipapo. Mataura mukati baba nekufamba kwenguva vaibuda ropa nokurohwa vainge vawana masoja aenda vawana ndisipo ndini musikana ndanga ndiripo vawana ndisipo nditiudze kwaaenda masoja vaSmith. Baba vakati handizii. Baba kuti handizivi pamboya mamwe masoja akati zvikanzi avo kutonyika uchataura tobara baba vangu isi tinenge tatoenda kwatinenge taenda nemakomrade ende tikazhinji taiwanza kuenda kwaChivamba ndokwataiwanza kundogara ndokwaiva nemakomo akawanda. Handisi. Alright. Ngatidzokerei pamashure mbichana. Pakatanga kuuya makomrades kunzvimbo yekwenyu kana kuti mubhukuri kwenyu muchiri kurangarira kuti chii chakaitika musi iwoyo masvikira vakaita? Masvikira avakaita vakangosvika vakati vabereki tiri kukumbirawo vana kukumbira vana munoda kuenda anzi aiyo isusu hatisi masoja isusu ndisu chaivo ndozvavakaita kuvabereki vedu kuti ndisu chaivo tiri makomrades hatidi kuvaendesa kuhondo kana kuenda kupi. Vana Mujibha tineti tivatumawo zvatinovatuma ana Chimbudo vachiita se vachitibikirawo vachitiwachirawo vabereki vakamboda kuramba isusu nemusikana takabuda tega tichitevera. Pavasvika zvikanzi chinamana namukoma hapana vangoti mapoto ndoya mapoto taitondotora kumudhuze vabereki vari mudhuze totora mupoto mana Mujibha yaitotumwa ndotora munde kumapurazi avaidya muri maveji ayo vaidya
vaimba kuti gandanga haridyi berere rinodya chirungu chiti touraiwa mombe tobika toita zvese toita sei kana ivo vamwe vachienda vamwe vanenge vachiuya taiwanza kuti kana Silas ndiwataiwanza kufamba naye Silas Mandevu naPfuma Silas ndianga ari komanda Mandevu anga ari komanda futi asi nenyaya yekuti vaifamba nzvimbo dzakaita sedzakawanda asi taiwanza zvekufamba naSilas Mandevu taifamba zvekunaya asi Silas ndiye wataiwanza kufamba naye naDewe naPfuma ndomakombi taiwanza kufamba nawo zvekuti Silas Dewe naPfuma nazvapenda zvapera takatozombotenderera tichida kuyambuka kuenda kuMozambique kubva kumashure tichitevera Zambezi kuchira mukwenda kusvika tasvika Darwin rokaramba kuyambukika futi takudzoka takagara mumashashi 8 days sickness card mvura ichinaya zvezvo munonyepa kuti hanzi tinofanira nzara tondofanira nzara taitochingidzira mumvura inoerera rware tiri muba tichino iye Silas ingerekere Dewe naPfuma vaitobuda kundotora ivhu rokutipa tatiri 17 handi yazongoti pfei handi ipa makaronga kuti taura kuenda kuona nirwendo titarure kubva kwokutanga makaronga sei rwendo taura naSilas tikati tinotoda kuti ndobata upfutidzi rakati gorepe kana muchiri kurangarira ratakada kuenda kundobata kuti anga iri 74 zvakuda kutenda kundodzibata pfuti dzacho saka pakuyambuka Zambezi rwaira murovota tawakasara takarabva kubva naro kwese munana Bhikita mese munana Mutare mese taipinda asi tichitadza kuita se kuyambuka kusvika tasvika Darwin ndopatakandoperera tichitadza kuyambuka akachitinga tichidzoka kuzogara muna shashi gomo rinonzi shashi takagara 8 days sickness card mvura ichiramba kupera kunaya tichiburuka mugome mumvura yapera sabati ivhura inotorwa nakomanda rangarire ivhu rokutoti ukadya ivhu haufe nenzara hauiti nzara nokuti hapana kwataigona kuti tipei chikafu taenda kumba kwanu kundoti tipeiwo chikafu hatina kubvira tagona kusangana nemakomuredi aikoko saka vaingotora ivhu todya ivhu tonati mvura yataitochingidzira pamatombo so unenge wadya ivhu rakawanda zvakaita iwe waingodya zvaunoona kuti zvakuitirapo zvatotinakidza futi tainakidzwese tiri 17 vakomana vanga vari 9 so tatiri 8 vasikana makomuredi 3 20 saka muchigara mubako kutoileti maenda se kutoileti toileti eneko painaya mvura yainaya munongonzwa ini mvura yainaya payakangopera tichiyambuka pamhiri apa pane banana akangoenda Dewe akati vedu vanhu vangu vafa nenzara magadhi akati zvinatibvumira zvinozvo vanoita vanongopinda vodya havabude nemabanana anga vangodya vakuti vabude asi varove fasi vatarova pasi takudzoka nokwatakabva nako futi nokubhikita kupi kudzoka kusvika zvekumasvika tasvika kumasvika yabva tagara hondo ichibaitanga futi vakatanga kurovana vega tekafa zikavazitora kafa masoja ese akafa ukasara musoja mubani omurume
vamubata atina havana kumuuraya akati aiwa musandiurayi ndoteedzera zvongu zvamunoita zvamunoda taimupa sadza rezviyo nomufushwa akaedera kwavarungu vakaedzerazvo asi aitosvitambira achizvitya nokuti hapana zvaaita aizoita sei iye ari musungwa tatiri anga ari musungwa tamubata rafu kwete zvokutamba maiti shungurudza muchishaira nemabhifi enyurodi nopanobati kupenyama asi anga asina basa nazvo akatozopedzisira atovanini kuti ndavaonya pane kumutsoro. Saka iye muchimu achitaurwa naye aiti ndakabva kupi zvinofamba sei uye akajoina sei mautasmith mautasmith ikavaitrena namino kwavaitrena taingori nawo ndiani saka aba makagara naye kwembo yakatipa zvakati kusvika hondo yapera uyu anga akutobata upfuti uyu dzechikomureti kusvika hondo yapera aidza nemurungu zinepakasitiyamena tikaenda tiri rimwe gore tikaenda tichida 7 tikatenderera futi tinanadevo ndopatakadzoka nepanyajena takasvika panyajena pane musangano kanga pakaunganiwa kuti zvokutanga musangano wezvematongero enyika iyona wemakomureti vachiromwe zvavari saka ewe aisvikirwa takatogara akangosumuka akati gurupu rakusumuka handi hatinambofamba kana 3 kilometers siga yacho patanga hondo pakafiwa vanhu havana kuvigwa zviye zvokuti munotora muchinoiga vakachererwa mugero anoipanyajini vachifushirwa nehungu tapedza ipapa asi takaenda patakaenda hondo yakationesa moto makaenda kupi mjiwa yavo ataingofamba kwese kuna chivi kwese kuna nachiredzeka isviko tichingofamba nokuti taivavarwe hondo tichingotevera vanhu vanorwa hondo isedu tatisina pfuti ivo ndo vaiva nepfuti dzavo asi nenyaya yekuti vaizoramba vachita anachimbukitonana mujibhandei uku kwatinoenda hatinowana vanotibikira vanozogona kuti miririra saka taingofamba aiwa hondo takafamba ibara iri chichakatika musii kushuti wakati tisingazivi dzairidzwa tisingazivi surprise attack kuti hondo yatanga pamwe taitenge takatogara yakatikira papi iye chironde gomo rokunhingirekeri kwacho runotondinetsa star pachivamba St. James chivangu parakaitsikira iri repagumbe rakaitsikira kuti chienda kuchiredio Toda kuti nyatsomutsarangura kuti chii chakaitika musoma makapfurwa apa hondo iyi yakatanga sei ende makaipona sei takatogara zvinhu zvokuti makomureti taneta tazorora paiva nomurume aitengesa vanhu nde akaenda kumasoji ainzani kuti vanoziva zita ravo kuti vanoziva zita ravo nde akaenda akandoroti vakagara apo saka nokuvarairwa vakangosvika vachiridza chipfuti dzavo isakagara asi iwe akazopawo zvakati ngotinakidza akazongobata vakamupidza pamusoro pegomo vakati jamba pamusoro pegomo vakamuti jamba akajamba achibva pamusoro pegomo pa akasvika aparana gomo ranga rakareba iroro apa vokumba kwavo vaingoti achauya vakazongoona imbwa ichiuya noruoko newachi imbwa yake aiwa vaifamba nembwa dzake dzemusange ndopavakazoziva kuti akaita akafa saka imbwa yakatira neruoko ichida kutodyawo zvaipamba yakazovapa
kuti munhu kuzoratidza kuti munhu wenyeita se aparara vakazonomutsvaga ndomutora zvanga zvasara kuti vavigire kana kuti vakangoviga vakaziva kuti vanoenda kuti anga ari mutengesi ko saka makombridhi anongo aimbotora vondoita zvavanoita ikoko vamwe vaigona kuti vanenge pafuwe takazombounganidzwa vabata varovi vousiku vai nevatengesi vai vaibvunza kuti kuvana vacho kuti mai munoda kuitwa sei umwe mwana aiti mama idai kupfurwa nepfuti umwe mwana aiti mama idai kutsva ivo vaifunga kuti kupfurwa nepfuti vachapfurwa zvokuti anosara kuti ari mupenyu kana kuti mai idai kutsva vaifunga kuti anopiswa zvokuti sara ari mupenyu vakanzi idai kutsva vaingodira veturu vakanzi dai kupfurwa vaingopfura munhofu umwe mutengesi ainetsa ikoko pafuwe akangourayiwa vana vacho vakanzi toda kuwana chibage chaibva ipapo pamusoro peguva ipapo anga anetsa iye enza masta kubuda vakanzi todawana chibage chaibva pamusoro peguva romunhu istamura ya munhu chivigai maviga chibage chaibva makombredhi pamwe aimbodziya misoro vakabva vazviita izvozvo tatenda chitondotiona pafuwe pacho chibage chichitokura chiripo chibage vakanzi rimai pamusoro okay ndari pasi vasare vachibika samutinotarisa mutiona chibage chichimera tatenda nomakombredhi ndotoona zvinochamera chatokura akazopedzisira kuendapo chakutumbuka tinazombokudzokera vakazingova kuenda vega rimwe zuva tiri pafuwe ipapo masoja akatanga kuuya nemota dzavo tatengeswa nomumwe munhu futi vakabva vangodyarana umwe akaenda mota dzaienda kumberi umwe ndobva andoteya chimbambaira kumberi ndobva dzarohwa tu idzi dzimwe tu dzaiva mashure dzikati ngatidzokerei kumashure dzakandowana chimwe chatewa dzese dzikaparara ipapa pamakazopfurwa maatawa ipapo makaziva sei kuti ndapfurwa pana ndakatodonha ndikatonhonga namandivi namaningirikiri nadewe ndakazonhonga vakatondibvisa nehamino zvavaibvisisa bara vaso ndobva ndazoenda kusenda ndoni kuchipatara ndokudzoka ndobva ndadzoka ndapora ndokuendera mberi nehono iye pagumbo yakatanga sei pagumbo rakapfurwa nehelicopter yamudenga tatakagara tisingazivi kuti chii chiri kuitika saka dzakangodonha mabara akangodonha takagara atese taive ipapa nakabva ipapasina kukwara ubva tangoenda kusvipata ndokatarapwa tichitarisa pacho pamakafamba kubva pakasvika makombredzi mukafamba muchidzidza zambezi muchitsvaka pekuya mukanapo mukatadza nekuti kwainaya ende rwizi rwakakazara uye zvakare mune chironda chiri panzeve mune chironda chiri pagumbo chemabara nedzimwe hondo dzamakara hondo yamakanditsanangurira yamunoti takagara pazuva ranhasi yakafamba so ndo panekadai ndakafira yakafamba sei yepaSt James iyo ino vanhu vayandakavirwa mubara takabva kuzapo tichienda ikoko vachida kundosangana nemamwe makombredzi ndokufana mutengesi afana kuti ase kutengesa nokuti vatengesi ava zvavaiita vaenda kana mumakombredzi wourirana nemakombredzi vaenda kumasoja wourirana futi nemasoja saka patakasvika takagara takatorelaxa tichiti inzvimbo yedu iyo yanga ndo ranga riri bhesi redu hatina kuziva kuti
pano munhu atotengesa kudhara saka maherikopta akatenderera akangofonera newakatenderera tikabva takomba pakarohwa nemabariro nokuti panga pasina pokuti munhunzi take cover unotora kwekavha pairibomo saka makazokweda sei makabuda sei nandombozova kuti ndakabuda sei ndakazongoona ndaakunzi bambo taingozotakurwa tisingazivi tichimoneswa kunoti vanga vasina zvova utsinyo kuti vanosiya vanhu vakuvarira ipapo aiva vaitovantora pasati tanga chirongwa pane nyaya yamambotaura kuti pane nguva yamaifushirwa nemashanga zvaifamba sei taiti tikaenda kumba zvezvizvi kune vamwe vaizotaura kuti masoja ari kutoona baba vangu nokona kuti zvinova navo vatoenda kupita tiri 3 tati taigara panzvimbo 1 vaizongoti tichikurai pamutara kofushirwa nemashanga taigona kugara po 3 days masoja achingotenderera muri mashanga unoendedi pane kwaunoenda ukatorwa ukaenda aurarani vandouraya masoja aiva neutsiku ende vange vane kembi yavo pasaka yemasoja maigwari kugariswa mukembi imomo avachiita zvavanoda nemi saka takambogara 3 days tiri pamashanga ipapo vaitongouya nechikafu baba vopira papapo tichipiwa uri ipapo vaingonzi shama woisirwa waitofidwa taitofidwa senge patakagara 3 days akauya masoja vari kupedzisirero vakati vari kupi handitoziva kuti ndiri kutovatsvaka ini ndimakauya musuye mukatora vanhu varipi ndakutoenda undomangara ndini kuti matora chi makatora vana hamuna kudzoka navo masoja aendobvapo kana ndobva akuenda vachienda vana devo vachisara vachisvika futi tichitovaona zvoda kuti avo vari kuuya avo vari kukwidza avo vari ndobva vasvika pamba vasvikanzi tainga vana chimbwido vari kupi ndobva kanzi nababa avo vari apa masoja izvozvo abva panara apa zvikanzi hapasina vaburitsei vatevera ivo vakabva vaina mberi sitikabva tazotera mumashure nenyaya yokuti vaitituma kuti fambai so tichiongorora kuti vari papi tatisingazodzoki zviye ende tatisina nyaya yokuti tinosvika toita nyaya nemasoja kana kuti taisvika tichiita chii nemasoja taingoti vakatiti dzokerai pamabvu hatidzoki nepatabva napo chaipo ko vakatitevera takutengesa vari mutomboka taitenderera todzokera futi patatu pamwe taitotadza kutokudzokera taona kuti masoja acho akaramba akaita tekiteki nesu totorova rwendo rwekuenda kumba hande pamurungu mamboitika muchimupa sadza rezviyo nemuriwo wamaimupa iye akazotanga kutaurawo kuti chii nenyaya dzehondo yerusungu aiti isusu takatoitawo zvokumanikidzwa kunzi endai uyai muite masoja ainzi chero mene kumasoja kwacho vanhu vaibata kuti vaivati chii kusvika vazotrainwa kuita chi masoja chaivo vakufamba umanje vachibata nekuti asi akazopedzisira akuti ini ndaachero mukachiita zvipi nezvipi uko handichadzokera ndatova mwana wedaro mheno kwaitombonzi ndo kwaari kushanda muno muzimbabwe makazosiyana naye papi makazosiyana naye papi kana kuti kare pakanga pakunzi hondo yapera 17 makomrade ava kuti taakuenda kuti mwasembekoni mozambique pawo ndo patakazosiyana naye akaendawo kumozambique iko haana kusara akaenda kana isusu pakafa ndingiri pakafa tongogara yaitoreto sinana ndo
Namuru. Mozambique. Kana vakatokonzeresa maextend. Makazokurosa. Makakurosa. Takukurosa zvezvo kuti takundotambira chi makomrade hondo yapera. Takatowanda. Ndobva ite extend. Sindobva tazongoyambukana na nevhurugana naCybers. Vakatadzokera kumashure. Ndokwavakazotisiya vakuchifamba manje vachitora chipfuti dzaoma vaisiya muviri. Isu ndopakazotangawo kuita zvokutora hondo yakatitadzisa kuenda kuchikoro. Ende vatitadzisa kuenda kuchikoro. Chii chatakaita manje? Hondo yakarwurwa. Chii chiri kubuda muno muziro? Kaucha makarasi. Nekuteedzera chiro. Varungu vacho vateedzera kaucha inichiwana. Ende izvozvo chinonyanya kutotirwadza. Pamakadzoka kuhondo makaenda kundotadzoka. Makaenda here kutoti tadzoka. Kutadzoka kunani? Nana mbuya nenyanda. Okay. Nekwefodya yacho makadzorera. Okay. Saka chichinida. Ava vachiri kungozvindakisa vachiti muri kuhondo. Okay. Kusvika matoenda ndovati takadzoka kuhondo nokuti zviperi izvo. Zvino ukatarisisa makomo ari kupaswa kudhara makomo aipaswa. Vana vanonhunga mapfupa mumakomo kuti hanzi toda kundotengesa. Kutengesa pfupa romwe. Chii chiri kuitika muziva? Tererai kaucha pakare. Kuti zvinhu zvitopera. Anofanira kudzosera ndiani? Anofanira kunodzosera ndiani? Anofanira kudzosera ngirikiri. Unodzosera nekwe? Nekwe? Ndinotenga ndini. Okay. Izvo zvingondititirigo ndiri kutenga nhekwe yacho nefodya yacho. Tochienda masvikiro ndo achandoita sei. Ende zvinotogara zvichitongondinetsa kuti enda ndosunungura vanhu. Ndosunungura vanhu vapiko vasingade kusunungura. Alright, tiri panyaya chii chiri kuitika? Imhepo iri kuuya here? Inongori mhepo zvinongouya. Zvoti chii? Ende mazuva zvinenge zvakatokwidza chaizvo chaizvo. Ndaichenda ndandosunungura vanhu. Tenga nhekwe uende nayo. Tenga fodya yacho yematare uende nayo. Tenga fodya yehondo uende nayo. Ndoenda nayo ndinoenda kunani. Mandondoona ndiani. Zvino ukada kuzviti gatidai ndouri kufa. Kundosiya vana vangu. Sikuvadawo. Padzorerai kaucha pazvimbo. Muri kuti ndinoenda kunani pazvinenge zvakakwidza izwi richitaura richiti tenga nhekwe rinoti enda kunani? Kuenda kumasvingo ruins. Ndobva kudiwa kuenda. Masvingo ruins pana mbuya nehanda. Mbuya nehanda vachitepo vacharimo vari 4. Tadzoka. Zvoitwa zvinoitwa ipapo. Masvikiro epo anenge arimo. Masvikiro ese anoshedzwa anenge aripo. Zvoitwa zvinezvi. Tadzoka hondo. Kana patakatoenda kubira uko kwa mbuya nehanda. Akataura vanhu vati unoziva kuti hondo yakapera makanudza. Ende vanosvika pakamwana kadiki kane tenesi. Makanudza kuti hondo yakapera. Inini zvangu handiri kunyepera. Inini zvechirungu handiko. Ini ndiri wekaucha. Zvokuti hurumende chaiyo yakambozama kuti tigare pamwe chete, tishandire pamwe chete nenyaya yezvirwere. Zvirwere zviri kuuraya vanhu. Kudhara zvava zvisingabudi.
zvaiitirwa mushonga wozvanditi asi masvikiro aichera mushonga opa varungu vogadzira chi mapiritsi chichi levhu romunhu nezvino mapiritsi anobva uko vana vangu izvozvo kuvapa mapiritsi avabvumi vanani unoshandisa mahepsi ene mahepsi zve kumahepsi ngavarege vemahepsi ngavarege kufeka vanhu vanodiridza hepsi rakambodiridza unodiridza nemvura inesipa nemvura inesoda idzi dzenzini kudai Achiri chibwidero watiri kutaura naye asawira kana kuti azwai maoko enyaya ndiani wataa kutaura nayo muri wehonde rerai zvinhu panzvimbo izvi unoita chirungu ndechenyu chirungu rerai zvinhu panzvimbo nyika iri kuparara makatarisa sei makarwa hondo kuda kuzvitonga muri kuzvitonga here tiri mumuzaka imo mune dzimwe nzvimbo here dzamunotoziva dzirere magamba ehondo yerusongo vachiramba vari kuhamba kwani hariko ndokwani unozwani ava vakarara muno vakarara mudzimwe munyika mavo vari kurwadza vana vari mozambiki vogara here muzambiki nzvimbo isiri yavo hatite zvinhu titore vanhu vapinde munyika mavo muchititsanangurira zvii zvinoda kuitwa pachivanhu kutora vanava kuti vave munyika mavo kuitira kuti vari kuteerera vanoronga nekubatanidza zvinhu varinzwe shoko racho richibva kwamunhu pofambiswa sei kuti vana ava mweya yavo idzoke munyika muno
ndonze takapedza ipadei iti anepi shova yangu toenda kumasvingorodzi ndichandoita zvandinoita masvikiro aripo kureva kuti shoko iri rinofanira kusvika kuvakuru zvematongero enyika muno. Avada ava vana basa resavadi roda kuronga nemaofiti chete. Okay. Ava vasi kudaro vamanikuti saka kureva kuti shoko iri rinofanira kusvika kuvanhu vehondo yerusununguko kuti ndo dare remafambisiro vanofanira kunge richiitwa. atirongei tiri pamwe chete tiite zvinhu zvipere hondo ipere iye zvino miti iri kungotema miti yanga isingatemi kwemakore asi yakatema makomo ari kupazwa makomo aikapazwa here mopaza makomo makavigwa masvikiro makavigwa chii chamurikuti mumuri kwenyu vangani vakaenda kuhondo? Mamuri 8 ka komuri that life mbama baba wangu ndiye akaenda ndokudzoka tichasa pamba vasikana vamaifamba navo namudhibhana nachimbuyo pane here vakatsakatika panguva yehondo nekuda kwehondo dzakarwiwa avakawanda vakawanda vakatsakatika ana vesina tinesakosina ende uye vabereki vavanza kuti vakatsakatika vakatovaradzikawo zvakanaka. tinaigona vabereki vavo Okay. hondo yanga isiri kutsiva ityisa aya yanga iri hondo yekuti vabereki vaizongotora vana vavo yoita sei voviga checks So pakapera hondo shoko richisvika kuti zvinezvi vanhu vava kuenda kumaassembly points imakabva madzokera kumba akotaenda ndokuona baba vari mufundisi vanhu vanga vasiya vanhu vanga vasiya chifundisi kuchechi hatinaaibedzesa taenda kuchechi akangofa tienda kuchechi Okay. Chikumbiro chenyu kuhurumende ndechekuti chii? Chikumbiro chenyu kuhurumende pazuva ranhasi chikumbiro chako kuhurumende ngatidzorere nyika panzvimbo kaucha ngaidzorerwe panzvimbo yayo muzototora vana kumozambiki ende zvinei zvakangonaka vana vari kuchema kudzokerawo kunyika kwavo hazvirevi kuti kana kuchinzi kundotora vana kuti vadzoke mumozambiki munondotora mitumbi aiwa kundotora ivhu paguva rega rega mochiuya moita kuva munhu matora munhu zvatopera chikumbiro chenyu kuti chisvike kuti ngatidzorere kaucha panzvimbo ndocho dai vanhu tatangobatana tagona kudzorera kaucha panzvimbo munoona zvinhu zvese zvichiita zvichiita zvakanaka mukatarisa vana vaiye zvino aihondo akaona vana chifamba zvakaoma kana kuchinzi kudzorera panzvimbo hakusi kunzi kudhara kwaipekwa nhembe nditi hakusi kuti vanhu vadzokere kupfeka nhembe aiikwa hatipfeke nhembe asi tinongoitawo zvino hunhu kwete zvisina hunhu
hondo yapera makazombosangana here nana Comrade Silas kana usati vapenyu kana kuti vari Silas ndakasangana naye muno Bvuma ndiye ndakaitogara naye kuDarwin andiziva hangu kuti achiri mupenyu zvino ndakasiya nakuti Darwin ndiye handisiuziva kuti achiri mupenyu here kwamuriwo ndopakuri kumusha pake ndo maComrade mahomba ndaita se andaifamba hangu nawo aiwa taifamba zvakanaka chaizvo pane maComrades amuri kurangarira akashayika munguva yehondo kuzaka maComrades akashayika akafa panguva yehondo kuzaka iko kwamusiri kurangarira akawanda mboziva kuti mazita acho hamuchavaziva maComrades amakasangana nawo nyamakafamba nawo Comrade wamunoti uyu akanga aine chivindi ende hondo yaiti ikatanga airwa hondo ndiComrade Dewe na Silas vairwa hondo kwete zvekutanga Dewe na Comrade Silas aiva vairwa hondo kwete zvekutanga ende vanga vane zvindi vanga vasingadi zvokuzive zvokuti ngatitizei yaiti ngatipedzerane ndipapa iyo hondo yaitoti vanga vane zvindi zvakanyanya vanga Dewe nasa ndinabvuma wacharugoyo taisvika paipo kuti vakati taivarambira kuti ngatiende uko taivarambira kuti munototiurayisa imi hamuzese kuti pakawandwa pakaita sei hamuna basa nazvo inodewa aitorwadzirapo kuti aisvikirwa ende aikuudzei kuti patiri kuenda tichadzoka tiri vashoma tidzoki tese saka toenda kwakadaro tisana chimbido nana mujipa taimubvira tasara taingobvira taramba kuti uko chienda isu sawa ende vachienda vachidzoka vari vashoma adzoka pasara vaengana vatatu aya hondo yacho ngekawanda Mujiba vavaine mushingi anzi Mujiba wamaifamba naye Mujiba wamaiziva kuti uyo akatumwa kumisheni unoita zvakati anga asingazizi aenda ainzi Mujiba Comrade zvana Mujiba vaingotuma vakawanda kapo ana Mujiba vaitumwa ende vainyanya kutumwa kumapurazi kunotora muriwo ndopavainyanya kutumwa nokuti uzoziva kuti uyu azodiwi nyama maichengeta sei nyama maichengeta sei nokuti ane masoja aifamba vai taingoiti pakaurayiwa mumba nezi toivedzenga wenzeka toibhoilisa toiyamika tozongobika chikuru mainyanika pai nekutendera kwaita masoja mainyanika pai nekutendera kwaita masoja mugomba ende yanga isingagari panze yaitogara mubako togona kutoenda uko iye ichisara iri mubako imo tozoka tichibika futi besides deo aisvikirwa kwanga kune mumwe here midzimu yenharaunda midzimu masvikiro anga akawanda emumaraini vabereki ava aiwa masvikiro anga akawanda nokuti vaitogona kutoti uko musaendi vachitoudza iwo maComrade kuti uko musaita se musasvike akusvikiki aiwa masvikiro anga ariko aiwa kana vabereki vaitobatsira vanaka aiwa vanga variko vakatowanda vanga variko asi nyaya yekungoti takarasa zvekuti culture yedu vazhinji vakasukuma vatsakati kusiri kuti kutsakatika nehondo aiwa nokukura zvavo saka baba venyu vari mufundisi kudaro vaizvifambisa sei uku inguva yehondo samufundisi ka basa rako nderekuparidza shoko ndikati
Vaiendera sei situation iyoyo panguva iyoyo kumasoja Smith ari kuuya mana zvaitirwa pachechi kezvo zvazvingaitirwa mumasango chechi yaingoitirwa pachechi payo asi paiva nenguva yekuti munogona kuti muri pachechi masoja ongosvika hamuchatonamati makutozvisiya munzi izvo paradzai makutoziva kwakaziva kwako aya anga asingarambidze zvavo kunamata masoja asi kuti vanga vasingabvumi kuti vanhu vaungane vanga vasingadi vanhu havaibvumi tokuungana masoja aipenga ende vanga vachitori nekembi yavo padhuze pazarapa mumbotorwa mundounganidzwa mumomo uzongosvikawo mwana kuti hai munoitireko izvozvo havana nebasa risa mutoburitswa mudzidzokera paya nomwe musoja so wechivanhu auyo anga asingadi vanhu kuti vauye mukembi imomo aiti munotora vanorwa hondera ndanika mutobata masoja makomrade acho umobata vasina pfuti vane basa sei vadzokere kudzimba dzavo batai vane pfuti kwete vasina tatosunungura takakutoenda kumba asi honda yakatibika iyo takabikwa tadzisoenda kuchikoro ndaenda kuchikoro aperera grade 5 ndo pakazotanga kupisa hundo 74 munotondirwadza kuti chipo chekutika iye zvino vana vari kungoita makosi vachiita zvipi macertificate achanorumona vari kuite vari kuitena anosvika form 6 university saka chii chiri kuitika dhara kwanga kuri nani nokuti makambani anga akawanda vana vachienda kubasa waibvawana mwana ari mumba awaibvawana mwana achiita zvokunwa zvinhu zvihwawa zvamakunwa zvisina nebasa rese nyaya yekurasa kaucha ikadzokera panzvimbo vanhu munopurana kuti ngatite so zviri nani makambani achiwanda zvinhu zvari kungoparara makambani acho muno muzimbabwe mune makambani mangani kutobvunza kare mune makambani mangani api teaching nursing nemapurisa vakoma vateyo bhodhoro ichocho chipurisa masoja nursing neteaching ndo kambani kadhura makambani ari munda atingagonawo kuti tingaenda vana vangaende kumabasa ndaapi aiwa zvakawanda zviri pamwoyo penyu mashoko enyu okupedzisira muchirongwa chezara nhasi nebasa ramakaita mukusunungura nyika ine Zimbabwe ndeyekuti kuti sunungura nyika yeZimbabwe mashoko enyu ekupedzisira amuda kuti asvike kuvamwe venyu vamakarwa navo kuvamwe venyu vamakagara navo vari kuona chibhudo shamiso achitaura pazara nhasi ndeyekuti chii ndinokuti ngatidzorerei nyika ngatiende tinoudza vanhu tadzoka takapedza uhondo nekwe yakaenda natongogara akafanira nekwe hazvina kuzosvika kuti asi ndo yaipa vanhu kuti varwe hondo makandodzorerei ngaidzorere ikoko kumasungurunzi pavari tauya takapedza tangirei madzorera kuti hatina kunge yataziva kuti nikundo mafambiro yakaita se ayakaita ende hatina kunge taziva kuti vakuru havana kusvitsa
mukamboita izvozvo kundosvitsa mhepo chimuchiudza vakuru takapera muchitangira ipapo. Chimbwido chamiso ndakukutendai nezuva ranhasi nekutipo nhoroondo yemafambiro makaita muzaka kusvika kuMount Helen. Asi hamuna kuzotudza kuti makasvika sei Mozambique? Makasvika sei Mozambique? Aiwa, kuMozambique takazoenda nana Silas nana Deu vachiti handi tindotambira president wedu ndokuenda kwatakaita. And hatina kutozouya mbuka zvakanyanya azongoperera padhuze anokuti zvakazoitika ipapo takatoona zvaiti uyu achitaitidze ndini nokuti vanga kuti handi ndotambira ndo president wedu. Ndinokutendai. Ndo zvatata yeitwana naSilas nana Deu kuti handi ndotambira president wedu ndokuvaseta vasati vaita mazvinzwira muri Zimbabwe Chimbwido Shamiso achitaurawo nhoroondo nemafambiro akaita munguva yehondo yerusununguko. Hongu vane mashoko avo avari kutivo ngatidzokerei pachivanhu uye zvakare vari kuti vana kana kuti mweya yevana vakafira musango kunyanya vari kuMozambique nekuZambia nekune dzimwe nzvimbo vari kuchema vachiti mweya yedu ngaitorwe idzoke iradzikwe izorore munyika muno. Vari kutiwo zvakare panofanira kuitwa chivanhu chinotaura kuti hondo yakapera. Hanzi totongera ipapo kwezuva ranhasi. Regai tikumire pano. Kana mutoona chirongwa muri kunzvimbo dzakasiyana siyana, Chiredzi, Chivi, Bikita, Zaka, Muzarabani, Mount Helen, Bindura, Madziva, Dotito, Chimanimani, Chipinge, Checheche, Midlands, Gokwe, Zhombe, Chirongwa ndechenyu. Makasununga kuti bata kwete nzvimbo dzandataura chete asi nyika yese tibate tinouya ikoko tosikotaurawo nhoroondo musiya manyora. Munozoona kukosha kwayo pamberi apo kuti zvechokwadi chirongwa chakanga chine chirevo. On behalf of our camera person Elizabeth Nyaguyo and producer of this program, The Forgotten Veterans, Frank Wesere, my name is Robert Tafumane. I say keep watching the program, The Forgotten Veterans. For now, it's bye-bye.
Wangu wanaondiranga na ine moyo
Karingine magwenya mbira imi. Virina niliende kule kulo kala kulenya. Virina niliende kule wakomana. Virina niliende kule kulo kala kulenya. Virina niliende kule. Virina niliende kule kulo kala kulenya. Virina niliende kurega. Ingaiveri bisano na izeguru tazwa kumana. Taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Alvaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Alvaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila mumakomo Alvaka imanya dakabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.